Say guys for the people. So makuseni ndafudza kuti ndamukira kubuda ndinde kubasa. So kuno kumundasangana nehama yeclient because apapa imbaida nekuzayo quarantine park kwatakabuda tichidhirivhera zvinhu ine special foundation. So ine special foundation kudero engineer anodrowa these things iri different because ndazongoto hakira pamusoro ndovada kufonera imwe client yangu hatidi kuti zita client budi saka ndazongohakira pamusoro ndobva ndazotofonera client yangu yekunyatsime ndikati client sezvo isusu tisina printed plan yakalaminatwa zvakare ndabva ndadipa ndaenda kuna engineer kuti vandipe zvinhu zveclient yedu yequarant park ndabva ndazvitozvona kuti aiwa muofisi muno makarongeka oprinda apapa zvakuti ingoti mutaita munyama kuti hapana ida kuprindwa zvitaigona kuratidza kuti inoprindwa sei ichibuda yakadai ende also ndofanira kuzotitsanangura kuti ane masaizi akaita akasiyana siyana. So these maplans ayaya ndo aya anozonzi anoenda kana kuri kucity council aenda kucity council iwayaya mazomba aya ndo anosubmitwa. Then on top of that kune vanhu vaya vari kumusha vanoti inini zvine basa here kuti plan yangu inini ndingoita zvemufonera zvina basa nedrone kukosha kweplan this house anonozviona why ndichigara chiti ndoda properly drone plan avandi engineer futi vari pano vanogona kuzonditsanangurira futi engineer mutanga vari kuuya vanogona kuzotibata tatomboorwa pasi kudhara saka amozviona izvizvi inini tikutaura matems andajaira ava ndo maengineer chaivo chaivo isusu tichivaka namabhilidha handi mazviona kuti imba yedu yakamira yakadai madimensions uya padhuze as you can see muri kuona madimensions ayakanzi 600 akanzi 230 zvese izvi zvichinenge chida kuzviona pakanyorwa pesa apa kuti 519 wati zvese izvi toda kuzviona kuti yakagara pa6000 yakati pa630 isinenge chiti 6 meters handiti yakagara pa6 meters here iri kubva papi kusvika papi from here kusvika apa iri kubva papi kusvika papi zvose izvozvo izvo ndopaya patechiti tinoda drone plan. Saka iwo ukatipa iwo plan yekuti hapana kana chunhu seexample woti papicture iyi woti unoda imba we can't build something like this ambozviona. Then patenda kuti ndipe complete drone plan nepdf yedu inenge ichibudisa this plan yamukuona neapapa pamuri kuona apapa ninopaona tichida kuona kuti roof plan yedu yakamira sei igebwe kwati ihibdi. Saka izvi ndo zvataita kuti kana pakurufiwa makapenda anoda kuti kuona plan iyi achitevedzera kuti aone kuti iri kufanira kubuda sei rufu yedu. Maplamba zvakare anoda kuona ndofunga kuziva kuti isusu imba yedu ine apapa munoona apapa ndezvaplamba izvi ndezvaplamba izvi ndezvaplamba izvi ndezvaplamba uku kuna plamba zvakare. Saka akaona plan iyi anenge akuona manje kuti uchakonekta sei zvinhu zvake kuti zvinge zvichinangana nekupi nekuinda kune septic tank ndo panodiwa futi drone plan. Munhu wamagetsi auya zvakare achaona kuti horaiti imba yedu ndeiyi mabhozi izvi zvese izvi uma mampindi matubhe emagetsi kaungu ine maedza kunge reinjiniya. Saka zvese izvi ndo zvine zvida kuonekwa engineer achava kuti engineer kuti plumber anoona, mabhilidha anoshandisa, carpenter anoshandisa, electrician anoshandisa, even wemafitted chaivo vanoishandisa because mukuona pakanzi BIC pesa apa zvinoshanda namacarpenter futi anoita zvokuisa mafitted. Saka chinhu ichi chakakosha vanhu vaMwari uye chakakosha kudero vanhu vazhinji vanenge vadhroisa maplani aya whether nesu kana vamwe vanhu tichikurudzira kuti iwe client kunge une something like this client yokunyatsime ndamufonera ndikakuti tishandise futi yemufoni iyaya hazvigoni because tiri kupedza nguva tichizuma kudai. Saka iri bepa ramunoona iri chakaitwa chipepa chamukuti ichi chiri kurira ichi ndo kunonzi kulamineta. Saka nyangwe mvura ikanaya sei plani yedu inenge iri safe. Saka isu tichiti izvi zvinhu kuti zviitwe zvakadai so zvinotibatsira pabasa redu. Engineer tsanangura zvimwe zvinhu advantages yekuti munhu akadhirowa nyangwe kuri kumamisha kumapiripiti adhirowese plani nekupirisa nekulamineta ndei. Okay, tinotenda. Tichidzoka panhau yeplan ava sevanhu vanovaka hamukwanisi kungoti ndinoda kuitirwa plan ne12 rooms kana 13 rooms. Inofanirwa tanga yaitwa iri plan so that vanonovaka vanokwanisa kuzovaka paground vachitevedzera zvakaiswa paplan. Izvo zvinovagaidha pakukura kwemaroom because anenge akatoindicata mameasurements emarooms acho. Saka vanozoenda paground vari kunovaka imba inodiwa naclient zvichienderana nezviri paplan. Havangovaki paground from head
wozi ukamunovaka paground usina plani yacho unogona kuita zvinhu zvakabhenda. Saka kuita zvinhu zvakarongeka zvinoda kutanga maitirwa plani yenyu nevanodhura maplani. Kana pachida zvina engineer mukati kuitawo ma-engineering drawings. Iyoyo chimbomira taibva iyi haina engineer mukati, saka da kuti vanhu vahwisise this type iyi yeimba iyi haina engineer haasi kutombopinda apa. Why tichiti haasi kupinda? Because of the type of the chi timboditsanangurayo zvakare kuti why dzimwe dzimba tichinzi dzinopinda engineer, why dzimwe dzisingapindi engineer. Ava ndi engineer by the way futi shamwari yaengineer Mutanga. Okay, zvinotitemaina kuti imba inoda engineer mukati tinenge takutarisa behavior yeground rikunovakwa imba. Tinoti ma-special foundation, dzimba dzinoda ma-special foundation. Right, dzimba dzakadaro kazhinji tinodziwana kune ma-wetlands. So pakunovaka imba paya kana ivhu richiri require special foundation, munhu ukavaka imba isina special foundation tinozowana ma-challenges okuti imba inozotanga kutsemuka. Right, so for ground inoda ma-special foundation kazhinji tinorecommenda kuti panofanirwa kutanga paitwa anonzi ma-soil test. Right, ma-soil test ndo achatiudza kuti pa-special foundation yatiri kuita ipapo tiri kuita type ipi yefoundation. Right, soil test rinodetermina founding depth yeground redu, tinozodetermina type yefoundation taziva founding depth yepaground. So simbi dzichapinda mufoundation dzinozodesignwa naengineer according to plan inoda kuvaka ipapo, ndo inozotigaida simbi dzichapinda ipapo. Saka pari zvino tichakutaridzai drawing, musiyano wedrawing re-architectural drawing ra-architect nera-engineer. Saka pataku this one is architectural drawing, saka now takutaridzai rinonzi the engineering drawing. So for example this one iyi ndikungoti apa pandina uyu yatoni yakaitwa nani like I said this one yekunyatsime haina engineer, but this one yekuWarren Park iri printed but haisi panapa, but it's an example yekuti iyi ndo yaayani yema-architect. However kata kuti zvoda engineer tisuda pane zita paipa zvaengineer ndo izvi zvamuri kuona zvimitsara izvi saka izvi ndo zvaengineer, ivo maengineer ndo zvavanodrowa. Saka aya takamatarisa aya ndo atoti mabeams anditi. Then uku this is a cottage yamuri kuona apa. Saka apa pastand apa tanga tine 2 zvinhu, tine main house tine cottage. So our client akati anoda kutanga ne cottage. So ndobva engineer ati alright, pane kuti ndite 1-1 hazvigoni kuti ndite 1-1, ndakungoita zvese ka 1. So this one yamuri kuona i cottage. Saka mabox akanzi C1 aya amuri kuona aya ndo paticha aya tikambochera kunotona akaita mazikuru aya. Saka makona aya stasvika paground togadzira nikirikinisa zvatikambeta senge kabarricade kedu kutesa maround pose edu nemablandering edu tamapega kudero totora mamighty marker namatwine matwine threads edu ayaya totanga kuchimaka tichishandisa zvakanyorwa naengineer apa. Ndo zvatichesa there is the other macopies ari apa pasinga asanda matasa hangu asanda maverenga achatiudza kuti iri C1 amuri kuona apa handiri kuona kuti C1 iri nogona unonangana nenhamba yakati. Normally engineer Mutanga anoshasa ma-numbers and also ma-letters, ndo zvatichita. Saka mukona pakanzi A, B, pana C, pana D, pana ekera. Manhamba aya atiri kutaura aya kuti 1. Saka sieta kutesa kuti center ya 1 iyi iri kunobatwa pana B, ndo pane center recolumn yekutanga. Hamozvione nemedzi dzangu izvo ndikurekotedzewo ndakuziva. Tobva ipapo tine uyu zvandiri kutaura kuti tagadzira chinhu chedu ichi chiboundary. Saka tabva apa takutaura vanhu aya anofunga pamwe hatisi kuziva zvechi kuti special foundation inopegwa sei. Zvinhu zvese zvindakadzidziswa naengineer Mutanga ndovatenda. Saka for example apa ndaita random ndinogona kuuya apa ndoti tsetsetsetse nayo iyi tiri kushandisa futi mamighty marker edu nemaboundary nefish line. Pari kunosangana fish line yedu pa3 apa pazani muona kuti iri risi randikurari apa naro. Saka mukati mauyu iri riri apa tiri kunopfuura na D na E. Tondotarisa kuti D na E wedu uri papi onocrossa takutopega icolumn riri kuuya apa.
So guys, for the people zvinhu izvi hazvingoiti kuti na breeder museyamwa kuti mada kuita cheap labor saka regai ndiite shortcut. Imba iyi inogona kukondemera ine madzangu ere. Right. Ndopa patinoita kuti zvinhu izvi zvinoda inspection yamaengineer. Ini ndogona ndiripo like knowledge yandakapiwa naengineer, but knowledge yandakapiwa naengineer ndikone kuti nekuti engineer vakandiudza zvakureva kuti ndakuita shortcut, engineer achauye paground, imba inofoira. Saka every stage yatinoita tikapedza engineer unoinspector. Engineer uchiinspector zvakati makomba aya akabuda aya zvaindirana ere kwati kwete. Vanhu vesimbi vouya vaya vesteel vomagadzika tomapedza tisa makolam todbackfila nered gravel redu ria tapedza mabeams ochitanga kutrenje wachitenderera kudaiwo. So then on that note madepth chimbotsanangurawo pane mamwe maclients asingawisi kuti kowai kadepth kazobuda kari kadoko rather than kuti idzike kuinda 700 down, because pane vamwe vanhu vanogona kuuya nemanosi achiti inofanira kudzika kuinda mu700 instead of kuti iinde kunobatana pamusoro paya hatitine 2 times amamuchataura dziya. Chimbotsanangurai baba. Issue yedepth yemakomba edu atinochera inodzoka paissue yandataura ndati inonzi soil testing. Soil testing ndo richatitemana founding depth yedu. Yatinoti founding depth ndo patiri kuti pakasimba ground redu zvoti tauchikwanisa kuisa foundation yedu. So by doing soil test paground tiri kuti zvone tiri kuda kuziva kuti tiri kushanda nedepth yakaita sei. Saka ndo paya patinozoti client kana munhu akangonovaka asina kuita soil test, let's say pamwe founding depth yedu yanga iri pa 2.1 meters, iwe ungonoitisa engineering drawing usina maresults emasoil test, ndo paunozonouya nesimbi dzinenge dzisingazonokwanisi kunobuda up to 2.1 meters inova founding depth yedu. Kana kuti unogona kutenga simbi dzakarebesa chipanza dzakarebesa kupfuura depth yatoda kuzonoshanda nayo paground, maybe it's 1.5 totobudisa. Sando pamuzoona mari dzakusara dzakabuda muground because avo vari kuchera vakagara vatobata founding depth hapana kwavachaenda. Saka dzikasara dzakarebesa simbi ndo pamunozoona dzakasara dzakabuda dziri hadzifani kubuda kuti tobo. Yeah, because I remember client yangu yakamboti ichiita research, yaita research ndobva yati kowai imba iyi ndiri kuona painternet yabuda simbi dzakati tobo yeti simbi dzenyu dziri kuramba dziri muground. Chii chinenge chaitika? Ndikabofunga kuti inenge iri upstairs. Kazhinji kana kuri kuti haisi upstairs inenge issue kuti maybe havana kuita soil test. Munhu wangu otozazobudisa stereo hazifani kudero. But in general kana iri siri upstairs simbi hadzifani kuti togo. Hadzifani kunyanya kudenga. Hadzifani. Then right, this one yamuri kuona apa said kuti tine 2 types pa stand 1, tine main house tine cottage. Saka aya mamuri kuona futi makona aya amuri kuona kuti 1 2 3 ndo makona ndo muchaenda simbi dzedu mese muzvibox zvamuri kuona izvi. Saka isusu apa abuda ari mabox 32 uko abuda ari mabox 15 for the cottage. Saka for the main house abuda ari 32. Ndikuona kuti ari masingles andakona kupane double but ndo aripo acho iwaya. Saka iwaya for the meantime we are not working in this one, we are working ne cottage nokuti ndo inotanga ipapo. Saka chakuradza kuti zvofamba sei. Saka mashortcut ndo atoramba kuti mumwe nongoni anogona kuti ndinoziva builder wangu pamwe ihama yeclient yoti pamwe ndogona ngotora builder wangu oyo woita shwa imba iyi inoresheka nemakaya kuti chinhu chandakadzidza kumakolam anogona kuti lese munhu oresha kupega, akaresha kupega anogona kuti handina basa regai ndirisiye, imba yemunhu inomuvha ine madzangu. Saka ndozvezvimwe zvinhu izvozvo. Saka ndangoya zvokuradzai kuti ndo maitigwa azvoni the difference between imba ine special foundation neimba inenge isiri ine special foundation, and also chii chinonzi architectural drawing and also engineers drawing. Saka izvi ndo zvinoitwa naengineer izvo, but zvinhu zvese zvinoshanda zviri 2 hazvimboregi because anotanga kudrowa uyu wamuri kuona kuzotadza zita chete wamuri kuona ndiye anotanga kudrowa uyu akanga apedza kudrowa chaapedza kudrowa ichi chondopuwa engineer ochibudisa achidesigner izvi. Saka vanhu ivo vanotoshandidzana vasingadi vachida chero vakatukana vanofanira kutowirirana ambozviona. So kana tapedza kudaro zvose zvinhu izvizvi zvinochibva zvatumbigwa kuno, zvikatumbigwa kuno zvochiuya zvopinda mumushini umu.
zvapinda mumushini umu zvochibuda izvo zvakutaudzwa kuti toda size yakaita sei tinowanzada kuti kuda mabig size zvobuda umumu zvabuda umumu then zvochienda uku kunolaminatewa saka zvadero I think tobvatati client taakuipa zvinhu zvake zvese so for vanhu vari kuwarren park zvinhu zvavo zvinenge zvichifamba zvima 3 copies of each nikikini but handisi kuona iyi wane schedule ipapi schedule inozouya later because iro rinouya zvaro rinopindwa even pa 4 paper size iso saka apa parangu harisati raitwa engineer mutanda vanenge vachizondipa plus vari kuuya kuneniwe pari kuuya vanenge vatonaro engineer afana kunditi ndee munogara kuno kuoffice saka apa chinhu chisipo paplani yedu idzi dzamuri kuona idzi dzese ndedzerwedzi iyo saka anoona madrawings ese aya tiri kuti zvinhu izvi zvinokuwarren park 1 2 3 4 5 6 hambozvoni 6 zvakadaiwo so zvese izvi ndezvepaimba 1 zvamuri kuona izvi saka chinhu chasara manje ndakuda anonzi mashedhuru ndo ane chi ane achitaudza kuti simbi dzavari kuda dzakamira sei dzakawanda sei ndo dzasara apa zvese izvezvo zvine zviri papakeji inochechadzwa nainjiniya vanoti dhurei zvavo kuzviita zvina kutipa ndagara ndatauraga zvinhu zvepainjiniya zvinoti dhurei then mainspection ari compulsory anofanira kuitiwa as long as you are doing emba inanga ine special foundation please don't do mashortcuts zvokutonzi anzi vanachena vanoda kutorera vanhu mari dzavo imba yako ikareshewa inosandibvunza hambozviona saka I think ndizvozvo guys vanenge vada kuzoprindirwa futi vaya chero tisusu tinenge takuitirai ndibatei ndinokulingai kuti plani yenyu ndinokupa inini ndouya nadzo dzakalaminetwa kudai kana musina vanokugona kuti vakuitirei kulamineta kana kuprinda get in touch with me vanhu ava tashanda navo kwenguva refu hambozviona kuona vanzi ndaunogara nainjiniya mozondipekerawo saka guys for the people ndizvozvo by tomorrow I think ndichakuradzai kuti ndee ndiri kupi zvakarewa basa mangwana nibasa every day like I'm saying kuti this year tida kushanda kunge tasvikirwa saka tipei mabasa tinenge tiripo every day we are available kana tingori available kuti tinge tisvika kwamuri ikokoko ndokuudzai kuti togona tinoda kutotenda shema tivisitira nhasi kuti tizokuonesai hama dzedu maservices zvatinoita saka makasununguka kuti muuye tishande pamwe chete tibatsirane zvakaita sena printing nekulaminetwa kwemaplani munouya tokubatsirai musadhurirwa muharare tiripo because maprizes edu isusu anenge ari very affordable muharare yese saka uyai tibatsirane ndinoti naiyayo mashoko inini ndatenda zvavo vanhu ngavaseta mashortcut ekutora mapicture paindaneti epapinterest moti nayo chero kumusha kwedu ungada plani here ndiri kuri kumusha hakuna chinhu chingavakwa zvokwadi nekufungira mumusoro ndatenda zvavo bye bye.